tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimu tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwasi waivateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda hurukuro yedu nhasi nemusoro wenyaya Daniel chapter 8. Tadzoka zvakare kubhuku raDaniel vateereri. Bhuku raDaniel tichambochovha tiri mariri nekuti mune zvakatikoshera zvatofanira kuziva. Zvimwe zvidzidzo zvatava tichiita izvi hazvisiri zvokuti tambosiya bhuku raDaniel ayo, asi zvakakosha kutsokodzera pese mubhaibheri. Zvidzidzo zvese zvinofanira kuzikamwa nemutendi zvakakosha, zvinobatsira kana taakuzodzidza muna Daniel kuti tinzwisise kuti zviri kubvepi zvichienda kupi. Saka nhasi toenda muna Daniel chapter 8. Tiverengere mufundisi. Yes. Daniel chapter 2 toda kuverenga vhesi ya 40 kuenda pa45. Daniel chapter 2 kubva pavhesi 40 kusvika pa45. Ushe hwechina huchava nesimba sedare, sezvinoita dare rinoputsanya nekuparadza zvose. Sezvinoita dare rinopwanya izvi zvose, saizvozvo huchaputsanya nekupwanya. Zvamakaona tsoka nezvigunwe zvakaitwa pamwe nevhu remuumbi wehari, pamwe nedare, huchava ushe hwakaganurwa, asi simba redare richavamo. Zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rekuumba naro. Zvigunwe zvamakumbo zvazvakanga zvakaitwa pamwe nedare pamwe nevhu, saizvozvo ushe huchava pamwe nesimba, pamwe hahungatane kuputsika. Uye zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rekuumba naro, saizvozvo vachavhengana namarudzi evanhu, asi havanganamatirane, sezvinoita dare risinganamatirane nevhu. Zvino namazuva emadzimambo iwayo, Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwe, uye simba rahwo haringatongopfuure kune rumwe rudzi rwevanhu, asi ihwo huchaputsanya nekuparadza ushe hwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo zvisingaitwe nemaoko evanhu, rikaputsa-putsa dare nendarira, nevhu nesivheri nendarama. Mwari mukuru akazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndekwezvokwadi, nokududzirwa kwazvo ndakwazvokwadi. Muna Daniel chapter 2 vateereri. Yes. Inotirudunurira nhoroondo yenyika inoi kubva mumazuva eumambo hweBhabhironi neumambo hwakatevera kunosvika pachadzoka Kristu kechipiri. Nebhukadhineza akarota hope. Muhope idzi akaona chidhori, mufananidzo wemunhu, chakaitwa nesimbi 4 dzakasiyana. Ndobva audzwa kuti simbi imwe neimwe hwanga huri umambo hwaiuya huchiteverana. Tingozviita vateereri vamwe vanogona kuwakoshiwa pachidhori paya mufundisi. Ndichiri kuyeuka kuti chaive chidhori chihombe. That's right. Musoro waive wendarama. Zvaimirira chii? Musoro wendarama ndo waimirira umambo hweBhabhironi. Then pano pachipfuva nemaoko apa paive pesilva vateereri.
idaniel 2 zvaimirira chimufundisi zvaimirira Medo Persia. Kuno kumakumbo nepadumbu kwai kwakaitwa nebrass. Padumbu pebrass kana kuti ndarira ndoyaimirira ushe hweGreece. Then makumbo achona aiva ari iron, dare iron. Makumbo eiron aya ndoyaimirira ushe hweRoman Empire. Right. Chitaura yenyu ndikungoitira kuti vateereri vafambe nesu. Kutsoka kwakazangana ivhu rekuumbisa neiron. Okay. Right. Ikoko ndo kwaimirira zvakazoitika mushure meRoman Empire. Ora yaparara. Rome yakaparara. Ndobva pabuda umambo hwaikwana 10. Pakuparara kweRoman Empire. Saka umambo hwakabuda huri 10 uhu. Iye zvinezvi kwasara 7. Umwe umambo hwacho hutatu hapasisina. Saka ndo pari kunzi manje muna Daniel chapter 2 pandaverengwa paya ndo pari kunzi ipapo mumazuva emadzimambo iwaya. Nekuti shure kwekuonekwa kutsoka uku Nebhukadhineza akaratidzwa sedombo rakakandwa richibva mudenga asi risina kupotserwa nemunhu. Saka ndomanganzi dombo ramaona richikandwa riya ndo riri kumirira kudzikwa kweumambo hwaMwari. Panouya Kristu dombo ramakore. Alright. Saka asi ari kunzi anouya mumazuva emadzimambo akawanda aya kwaimirirwa netsoka uku kureva kuti Jesu ari kunzi anodzoka after kuparara kweRoman Empire. Alright. Kwane madzimambo akapararana akawanda. Okay. Saka mumazuva emakore iwanaya ndo pari kunzi nebhaibheri Jesu anouya. Ndosaka programu yedu tiri kuiti the second coming of Christ. Right. Fambai Right. Toda kuti tiende pamberi. Tazviona muna chapter 2. Patiri kupiwa nhoroondo iyi. Handei muchapter 7. Mwari zvimwe zvaanoita nevateereri. Mwari mudzidzisi mukuru. Imwe nzira inoshandiswa naMwari pakudzidzisa ndeyekudzokorora. Achiramba achingodzokorora chinhu chimwe chete ichocho kuitira kuti chibatike, chinzwisiswe nesu savana vake, zvitijekere, tigoziva kwatinobva nekwatiri kuenda. Right. Saka toda kuenda muna Daniel chapter 7 tinosangana nekudzokorora. Hativerengei vhesi ya 17 na 18. Daniel chapter 7 verse 17 na 18. Right. Muka idzi huru idzo 4 ndiwo madzimambo 4 achamuka panyika. Asi vatsvene vokumusoro-soro vachapiwa ushe huchava hwavo nekusingaperi. Right. Nhoroondo imwe chete iyoyo inodzoka zvakare. Yes. Yeumambo huna hunobata panyika. Kuchitangira mumazuva eBhabhironi. Right. Saka asi zviri kunzi shure kweumambo huna uhu vatsvene vachazotonga pamwe chete naJesu. Pastor mirai tiite revision. Right. Pamwe kune vamwe vasinonzwa zvidzidzo izvi asi paanozoverenga ega kuna Daniel 7 ndafarira pamati Daniel 7 iri kudzokorora futi nyaya yakambotaurwa kuna Daniel 2. That's right. Kuya chaive chidhori chakagadzirwa nesimbi dzakasiyana. Muka idzi dziri kutaurwa kuna Daniel 7 takambozvidzidza vateereri. Muka yekutanga yaive shumba pastor ine mapapiro egondo yaimirira umambo upi? Shumba yaimirira umambo hweBhabhironi. Muka yechipiri raive riri bere rakaruma mbabvu 3 pamuromo. Zvomirira chizvi. Bere iri raimirira umambo hweMedo Persia. Right. Muka yakazoonekwa naDaniel muna Daniel chapter 7 yaive iri mbada ine mapapiro 4 nemisoro 4. Ndo yechitatu. Iyi yanga ichimirira Greece. Yaimirira Greece. Right. Then yekupedzisira Daniel akatadza kuipa zita but hanzi yaityisa ine nyanga 10 nyanga dzine 10. Right. Saka iyoyo ndo yaimirira Roman Empire. Right. Saka toda kutenda mufundisi. Yes. Regai tiverenge verse 23 na 24 ya Daniel 7. Verse 23 na 24. Akati
Muka yechina huchava ushe hwechina panyika. Huchasiyana nehumwe ushe hwose. Huchapedza nyika yose nokupwanya nokuuputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10. Asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga. Uchakunda madzimambo 3. Saka pari kunzi mhuka yechina iyo yanga itsanangurwa namufundisi kuti Daniel akaishayira zita umambo hwechina. Saka tiri kuona zvichienderana kuti kune madzimambo 4 kuna Daniel 2, uku kune 4, uku kune 4 kuna Daniel 7. Right. Babylon kuchidhori iri kumiririrwa nemusoro wegold, wendarama. Kumhuka iri kumiririrwa neshumba. Middle Persia ndo kuchidhori yakumirirwa nechipfuva chesilva. Right. Kumhuka roita bere. Right. Yakateerera ichi Greece. Saka kuchidhori chaDaniel 2 iri kumiririrwa nepadumbu pebrass. Right. Uku kumhuka yambada ine musoro 4. Right. Then itobva ipapo kuya umambo hwechi4 weRome, Roman Empire. Saka kuna Daniel 2 ndo makumbo aya edare. Very good. Kuna Daniel 7 ndo mhuka yakashayirwa zita ine nyanga 10. Okay. Asi panapa manje verse 23 na 24 yakuno underline mhuka yechina yoti umambo hwechi4 iRoman Empire. Yobva yanzi nyanga 10 idzo paumambo uhu pachabuda madzimambo 10. Kureva kuti paRoman Empire ndo pari kunzi pachabuda madzimambo 10. Right. Saka tikadzokera isusu muhistory vateereri, vamwe vari kuchikoro, chero vamwe vakabva kuchikoro kare, norangarira pamaita history yekare kuti Roman Empire payakatanga kuparara yakadivide pakabuda madzimambo anokwana 10, pakabuda 10 kingdoms. 10. Right. Ini ndowanzofarira zvehistory manje. Iwo ndo wakaita history, tipe tidzike baba umambo huri 10 wakabuda muRoman Empire. Muno imi michindisirai mazita ezvino izvi. Alright. Vekutanga vainzi ma-Anglo-Saxons. Ma-Anglo-Saxons ndo England yako nhasi, Britain. Thank you. Right. Wechipiri vainzi ma-Alemani. Ma-Alemani ndiyo Germany yatinayo nhasi. Vakateerera vainzi ma-Burgundians. Ma-Burgundians ndiyo Switzerland yako nhasi. Anditika. Koita vainzi ma-Franks. Ma-Franks ndiyo France. Ndiyo France. Right. Kune vainzi maHeru pastor. Maherula haasisiko nhasi. Havako. Hapana nyika yaimbove heruli. Alright. Kune vaizonzi ma-Lombards. Ma-Lombards ndiyo Italy yatinayo nhasi. Kuva-Italian. Alright. After ma-Lombards kune vainzi ma-Suevi. Ma-Suevi ndiyo Portugal. Then pane vainzi ma-Ostrogoths. Ma-Ostrogoths hakusisina yezvino. Hakuna nyika yakadaro. Ko vainzi ma-Visigoths pastor. Ma-Visigoths ndo Spain. Right. Kune vaizonzi ma-Vandals. Ma-Vandals hakusisina. Saka variko ndevapi pastor? Variko kunoti Anglo-Saxon. England. Ndio England. Koita ma-Alemani. German. Koita ma-Burgundians. Switzerland. Koita ma-Franks. France. Koita ma-Lombards. Italy. Koita ma-Suevi. Portugal. Koita ma-Visigoths. Spain. Saka kuti England, German, Switzerland, France, right. Italy, Portugal, right. Spain. Right. Okay. Ndo Europe iriko nhasi. Okay. Yakabva pakudimbuka kweumambo hweRome. Hanzi pataverenga verse 23 na 24. Kwakazoita imwe nyanga kureva kuti humwe umambo hwakatanga huri hudiki, asi hwakaparadza madzimambo 3. Ama mchita hakusisina. Ndo atakaona iwayo kuti maHerulai, ma-Vandals nema-Ostrogoths. Okay. Hakusisina iwayo. Yes. Asi mamwe ayo anoti 7 kubva pane yekutanga achiripo nhasi. Ndo Europe yanhasi. Neumwe uyo umambo hwakazouya shure hwakaparadza ma-Vandals, ma-Ostrogoths namaHerulai huchiriko.
saka vakuita 8 ka vari kuita 8 ndizvozvo, asi vese varimo mueurope, vese varimo mueurope newechi8 okay. but tikadzokera kuna Daniel 2 manje kwatatanga kuverenga vateereri, kwanzi mumazuva emadzimambo iwayo api acho vana Britain iriko nhasi, vana Germany iriko nhasi, vana Switzerland nana Spain nana Italy nana Portugal. Mumazuva emadzimambo iwayaya Mwari wekudenga achagadza ushe hwake kuburikidza nekuuya kwaJesu. matauriro enyu pastor, munobva maita kunge masi Africa yedu ka munobva maita kunge unoziva kana munhu achitaura kuti pamashops ndasiya sekuru meke varipo vachitokuru, hazvirevi kuti meke anga angorina ranziro kuti vari 2 nge panga pari pataunship pakatozara vanhu, asi ari kungotsanangura bedzi zvinokurumidza zvabatika. Handiti mazvona, saka hakusi kureva kuti Africa haipo, Africa iripo, asi nhoroondo pairi kuteera pane mazita anokuratidzai kuti chero Africa iripo, chero India zvinooneka kumunhu wese, chero India iripo, chero Australia iripo. In other words, muti nyaya haina kunyorwa vemuAfrica chete. Even vari kuverenga ndima vari kuIndia vari kuudzwa kuti zvana Spain, vari kuverenga vari kuJamaica vari kuudzwa kuti zvana Spain. Kureva kuti ndofunga nguva iyo ndo chinhu chinenge chichioneka almost nemunhu wese. Nyaya hombe iri pakuti vateereri, Jesu ari kudzoka. Anouya rini? Haana kuuya munguva yeBhabhironi, haana kuuya munguva yeMedo-Persia, haana kuuya munguva yeGreece, haana kuuya munguva yeRoman Empire. Achauya Roman Empire yadivhaidha, asi painenge yadivhaidha into 10, dzimwe 3 dzichaparara, kunosara 7 idzi dzicharamba dziripo, kwete ndo dzine dzichingotonga dziri dzegayo, dzinoramba dziripo. Chero kukauya dzimwe 15 dzadzinotonga nguva imwe chete nayo, asi Jesu anouya dziripo. Saka kana Europe iriko ndeyakabva kuRoman Empire, zviri kureva kuti nhoroondo iri kuti ratidza zveshuwa kuti zvinhu izvi zvakaitika. Saka chidimbu chega changosara ndechekudzoka kwaJesu mufundi. Painononetsa munozva kuti chipastor nemateereri, patine tiri muno mustudio, even tichiverenga shoko raMwari mavhesi, kune mumwe anogona kutongotanga nekuti bhaibheri racho handitende kwariri. But history vateereri yekuti inenge yaitika exactly neizvozvo, hamuona kuti chimwe chinhu here chinofanira kungokusundawo kuti wega unyatsona kuti Mwari ariko ende achadzoka. Because history yemakore akareba kudaro yobva yaitika nemo kudaro, izvozvo zvega zvinofanira kukonvinza kuti tese titye Mwari. Ngatimbonzwa kambomufundisi. Rambai muri pachirongwa vateereri. Usacheme, ulumi
wasvika kumusha. tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi neurukuro yedu. tiri kurukura tiri muna Daniel chapter 8. regai mufundisi vativerengere chapter 8 verse 1 kusvika pa8 yaDaniel. Daniel 8 verse 1 kusvika pa8. Negore rechitatu rekubata ushe kwamambo Bheshazari, ini Daniel ndakaratidzwa chiratidzo shure kwechiya chandakaratidzwa pakutanga. Ndakaona pane zvandakaratidzwa, zvino ndakati ndichitarira ndakanga ndiri paShushani paimba yamambo iri panyika yeErami, ndikaona pane zvandakaratidzwa ndiri parwizi Urai. Ndakarinzira meso angu ndikatarira, ndikaona gondobwe rimire pamberi perwizi riine nyanga mbiri dzakanga dzakareba, asi rumwe rwakanga rwakapfuura rumwe nokureba. Rwakanga rwakareba ndirwo rwakabuda pashure. Ndakaona gondobwe richitunga kumativi emavirazuva nokumusoro nezasi. Hakuna zvipfuyo zvaigona kuramba zvimire pamberi paro, uye kwakanga kusina waigona kurwira pasimba raro, asi rakaita parakada napo rikazvikudza. Zvino ndakati ndichifunga izvozvo, ndikaona nhongo ichibva kumavirazuva ichifamba panyika pose, isina ngatsiki pasi. Zvino nhongo yakanga ine runyanga rukuru pakati pemeso ayo, ikasvika pagondobwe raive nenyanga mbiri, randakaona rimire pamberi perwizi. Ikamhanyira kwariri nehasha dzesimba rayo. Ndikaona ichiswedera pedyo negondobwe, hasha dzaro dzikarimutsirwa. Ikatunga gondobwe ikavhuna nyanga dzaro mbiri. Gondobwe rakanga risine simba kumira pamberi payo, asi yakariwisira pasi ikatsika pamusoro paro. Hakuna wakagona kurwira gondobwe pasimba raro. Nhongo ikazvikudza zvikuru kwazvo. Zvino yakati yasimba, runyanga rukuru ndokuvhunika. Nyanga huru 4 dzikabuda panzvimbo yaro, dzakatarira kumhepo 4 dzekudenga. Right. Panapa muna Daniel 8. Yes. Tiri kusangana nezvimwe zviprofita. Alright. Nezviratidzo izvo Mwari vanotsanangura sezvavakamboita kuna chapter 2 nechapter 7 yaDaniel. Right. Chiprofita chaDaniel chapter 8 chinopiwa kuburikidza nemhuka nenyanga. Sezvatakamboona kuna Daniel chapter 7. Paine mhuka nenyanga. Paine mhuka nenyanga. Yes. Right. Toda kuti tiende pamberi zvishoma. Pachapter 8 iyoyo tiverengere verse 15 kuenda pa19. Daniel 8 verse 15 kusvika pa19. Zvino ini iyeni Daniel ndakati ndaona zvandakaratidzwa, ndikatsvaka kunzwisisa, ndikaona mumwe akanga akaita semunhu amire pamberi pangu. Ndikanzwa inzwi remunhu richibva pakati pemhenderekedzo dzaUrai richidana richiti, Gabrieri, dudzira munhu uyu zvaakaratidzwa. Ipapo akaswedera kwandakanga ndimire. Zvino akati achisvika, ndikatya ndokuira pasi nechiso changu. Asi wakati kwandiri, chinzwisisa iwe mwanakomana womunhu, nekuti zvawakaratidzwa ndezvenguva yekupedzisira. Zvino akati achataura neni, ndikabatwa nehope kwazvo, ndivete nechiso changu pasi. Asi wakandibata akandimisa. Akati, tarira, ndichakuzivisa zvichavapo panguva yekupedzisira yekutsamwa kwaJehovha, nekuti ndezvenguva yakatarwa yekupedzisira. Yes. Now, panapa Daniel ari mumuono anonzwa izwi. Yes. Richirayira mutumwa Gabriel kuti amubatsire iye Daniel kunzwisisa zvaangaratidzwa izvi. Saka iye ari kutonyatsonzwa, ari mumuono meya Gabriel, tsanangurira muchinda anzwisise zvinhu izvi. Right. Saka maybe zvakanaka kuti timbonzwa Gabriel uyu kuti Gabriel anombori ani. Gabronere. Mukutaura kwedu mukura Gabronere watinoimba anoimbwa mumachechi. Anonzwa vamwe achiimba mutumwa Gabroni. Regai tinzwe Bhaibheri richititsanangurira pamusoro paGabriel. Ndiye ataurwa neBhaibheri unzi tsanangurira Daniel. Alright. Kuna Luke 1 verse 19. Luke 1 verse 19. Right. Mutumwa akapindura akati kwaari, ndini Gabrieri, ndinomira pamberi paMwari. Ndatumwa kuti nditaure newe, ndikuparidzire mashoko aya akanaka.
Gabriel ndiye ari kuzviintroduce ega apa angaenda kuna Zakaria. Saka ari kuti ndini Gabriel ndauya. Unonzi kana munhu achizviintroduce aka unotaura nekwauri kubva. Saka neofisi dzako. Yes. Saka Gabriel ari kutaura ofisi yake panapa. Anoti ndini ndinomira pamberi pechigaro chaMwari. Okay. Dai tombotora sevakombana vari kumabasa zinoti no ndauya kuzokuona mufundisi ndiri kubva kupresident's office. Okay. Iwo unokurumidza kutoona kuti okay ndashanyirwa ndatsikwa nevakuru pano. Saka Gabriel anozviintroducer oti ndinomira pamberi pechigaro chaMwari. Okay. Nemamwe manzozvinotaurwa naGabriel ka ndezvekuti pazvisikwa kubva pandiri inini kuenda kuna Mwari hapana chimwe chisikwa chiri pakati apa. Next after inini atoo Mwari. Saka Gabriel ingirozi hombe kudaro. Ihombe. Vamwe vadzidzi veBhaibheri vanotaura vanotiwo chinzvimbo chakadonhedzwa naLucifer paakapanduka kuveSatani ndo chakasara rengi iyoyo yotorwa naGabriel. Alright. Saka ingirozi hombe. Ingirozi hombe ndopaunoona kuti nyaya yatiri kudzidza ika haisi. Saka ndongirozi iri kunziudza Daniel anzwisise zvinhu izvi. Okay. Unoziva kuti kana tiri tuma-errands kuti ndauntora chipandere ndaunta so tinongotumwa vafana. But ukaona munhu ari second in command akutumwa. And plus pane chidzidzo chatakaita chinoratidza kuti ngirozi dzakawanda. Right. Saka pangirozi dzese dzinonzi mamillions dzedzi. Apa hadzina kutumwa panyaya. Zvinoratidza huremu huri hwenyaya yatiri kudzidzai vateereri. Amenoti vateereri muri kuunzwa zviri kutaura namufundisi kuti nyaya yataakudzidzai ari kutumwa kuti abatsire Daniel kunzwisisa ndiangel Gabriel. After angel Gabriel pazvisikwa ma-created things hakuna futi chiri pamusoro paGabriel. Next tinee taakutoenda kuna Mwari. Hatipei nyaya yehukoshi hwainayo. Taurai pasi. Saka Gabriel atumwa. Now Gabriel kana aine chinzvimbo chakakwirira kudaro. Yes. Zvino iye onzi pana ari kumutuma. Kunzi enda unoudza Daniel. Zvinoreva kuti ari kumutuma wacho ka anofanira kunge aine rengi iri pamusoro peyake. Eka utumwe nemufana. Anofanira kunge aine chikunjika chiri pamusoro pechake. But Daniel manje anongoti ndakanzwa izwi. Kurati akanzwa munhu achitaura. Yes. Handei pana Daniel 7:13. Daniel 7:13. Ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku. Ndikaona mumwe akafanana nemwanakomana womunhu achiuya namakore ekudenga. Akasvika kuno akakwegura pamazuva ake. Akamuswededza pamberi pake. Right. Yes. Kana tichiverenga teerere kuna Daniel kunobudiswa pachena Jesu anotaurwa achinzi mwanakomana wemunhu. Ndaona kwamuri kuenda mufundisi. Muri kuteera apa pataverenga apa Daniel achiti ndakatsvaka kunzwisa ndikaona mumwe akanga akaita semwanakomana womunhu. So munhu amire achiti Gabriel dudzire ramunhu. Muri kuteere ari kuonekwa semunhu achituma Gabriel ndi Jesu. Izwi riri ndakanzwa izwi richiti kuna Gabriel. Izwi iroro manje. Izwi remunhu. But tiri kutsvaga manje kuti ndopi umwe munhu panapa angatume Gabriel. Iye Gabriel ari mukuru kudaro. Ingirozi hombe kudaro. Right. Tobva tanoona kuti Jesu kana achitaurwa muBhaibheri anoshandisirwa mazwi ekuti mwanakomana wemunhu. Saka hazvishamisi kunzwa kuti pane izwi remunhu rakatuma Gabriel. Saka aitumawo ndi Jesu. Very good. Achiti Daniel anzwisise nyaya iyi. Saka chii chiri kubuda panapa? Jesu muponesi wedu ka ane shungu dzekuti vateereri tinzwisise nyaya idzi. Ndo zvandiri kutoona. Because aine shungu dzekuti Daniel anzwisise zvinhu izvi agosiya azvinyora isusu tigozviverenga. Aive neshungu. Kureva kuti chero nesuwo ane shungu dzekuti tinzwisise nyaya idzodzidzi. Muverenga pachapter 8 iyo yaDaniel vhesi ya17. Daniel 8:17. Ipapa akaswedera kwandakanga ndimire. Zvino akati achisvika ndikatya ndokuwira pasi nechiso changu. Asi wakati kwandiri, chinzwisisa iwe mwanakomana womunhu, nekuti zvawakaratidzwa ndezvenguva yekupedzisira. Uri kuona Gabriel achitaura naDaniel. Anoti shamwari
nyaya dzawapiwa panapa idzi inyaya dzine chekuita nemazuva ekupedzisira. Kana zvinzi mazuva ekupedzisira ka kupedzisira kwenhoroondo yenyika ino yatigere mairi. Kurati kune vanhu vanoramba kuti nyika haigumi. Asi ana Gabriel. Sorry pastor. Yes. Muri kuti here patichatodzidza nyaya idzi dzaDhaniel idzi tiri kudzidza nezvemazuva ekupedzisira. Exactly. Ndo zviri kutotaurwa naGabriel izvozvo. Hamusi kungotyisidzira vateereri. Iwo zvinogotyisa. Aiwa ini ndazverenga hangu ndiri kunzwisisa kuti atoudzwa apa. Kana muri parwendo rwakunopera unotyei makusvika. Aiwa pastor izvenge. Bhaibheri ratoti zveshuwa nyaya idzi ndedzemazuva ekupedzisira. Right. But ndiri kuti patine taakudzitaura pastor sezvazviri kubuda hazvityise vateereri. Mama tichii kana muri parwendo. Ndiri kuti kana muri parwendo kwamunganzi takuda kusvika vabereki unotyei handi wakusvika kwauri kuenda. Saka dai vateereri ndibadzireiwo pamunonzwa nyaya yekuti mazuva ekupedzisira kwamuri munonzwa kufara here kana kuti munonzwa kutya vateereri? Vateereri ngataure nechokwadi hapana chinotyisa. Okay. Nekuti kuguma kwenyika ino iyi yes. kutouya kwezvakanaka zviri nani. Upenyu hwakanaka. Panonzi navaHebhuru paya kana tichiverenga kuna vaHebhuru 11 vatendi vekudhara vakadzinara kunzwisa kuti hapano pasitiri waini nevafambi. There is a better country yatakamirira. Kune zviri nani zvekuti dzimba dzatiinadzo, nyika yatiinayo, iye panapa unoshingirire chii chanyatsosara unoziva chaungati ndachirambe chiripo. Marecords. Munhu akaenda kuBritain varongodzoka vamukofini. Vanoenda kuAmerica kune zvipatara varongodzoka kuti vari muchipatara. Saka chaunganyatsoda panapa kuti ndachirambe chiripo chii chaizvo. Saka vateerereka pfungwa ritobuda patiri kudzidza kuna Daniel. Nyaya dzatiri kudzidza ndedzemazuva ekupedzisira, dzenguva dzekupedzisira. Ngatinyatsa kukonzentreta. Ukaona Jesu ari kutuma Gabriel neukuru hwaGabriel kuti tsanangurai nyaya dzinzisike idzi. Mwari ngaatibatsire tikoshese nyaya idzi. Yes pastor. Right. Tinotenda. Saka inyaya dzemazuva ekupedzisira. Saka hazvinei nekwauri. Kana uri kuminda mirefu right kuchaguma. Kana uri muguta reHarare richaguma. Kana uri Buluwayo uri kwaMutare zvichaguma. Chero ukatama ukanogara kuJoburg ichaguma. Chero ukawana mukana ukuwana visa rekuenda kuAmerica kuchaguma. Saka ngatidzidzei Daniel tinzwisise. Inotibatsira manje kuti kana zvaguma and then what? Ndo zvakanakira kunzwisisa nyaya. Okay. Kana zvaguma saka kumberi uko kunotyisa here akutyise. Ende unoziva kuti shungu dzina Jesu aisangoda kuti Gabriel atsanangurire Daniel chete. Okay. Enda pana Mateo 24 unzwe vhesi ya 15. Matthew 24 verse 15. Right. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yekuparadza yakarehwa nemuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, anorava ngaacherechedze. Uri kuona kuti Jesu ari kutaura nevatendi. Yes. Ari pagomo reMorive. Ndipaya paya akuda kuenda. Right. Saka Jesu anoti iye aitaura zvekuguma kwenyika. Because akabvunzwa panotangira chapter. Tichaziva sei kuti nyika ino yakuguma. Yes. Kuchaita hondo, kuchaita nzara, kuchaita but musavhunduke. Zvikutanga bedzi izvi. Kwenhamo zvikuru zviri mberi. Saka otaura zvimwe ndobva azoti iye kana muchida kunyatsonzwisisa kuti nyika yakunoguma zvasara chidimbu chakadii endai munodzidza kuna Daniel. Alright. Muchanoona zvakaudzwa Daniel. Okay. Mukaona izvozvo zvaakuitika. Okay. Moziva kuti kuponeswa kwenyu kwaswedera. Saka vateereri zviri kutaura Bhaibheri panapa ndiJesu pachake akatoti rifeya kubhuku raDhaniel. Kutoti vatendi kadai zvichibvira tese tadzidza bhuku iri tarinzwisa mune zvirimo zvinotibatsira kuti tigone kurarama, zvinoita kuti pari kuuya Jesu tiponeseke. Saka ndiye akatoti muriverenge. Saka Jesu anotori neshungu. Izvo zvikudzidza kwatiri kuzoka. Jesu ari kufara. Komana, vanhu vangu vari kukoverana zviri mutsamba dzandakati vaverenge. Bhuku raDhaniel. Inini zvandakaita mazuva andatanga kuerenga nyaya idzi. Ndakanotenga calendar book. Right. Unoisa calendar book. Yekuti ndaiti pandaverenga pese ka. Because pekutanga ndai ndikanyora chipepa.
chairasika ndikazochitsvaga. Wainzwa kuti ndiani akatora chipepa changu chaiva apa animazvo. Saka ndakatenga kaunda book yekuti ndaita zvidzidzo zvacho zviteerane zvichiteerana kuitira kuti ndimake sure kuti hapana chiri kurasika. Because saka mufundisi vatoti kwamuri vateereri, tsvagai pamunonyora nyaya idzi netsanangudzo dzacho nekutsvaga kuti tinganyatsodzidza sei bhuku raDhanieri kuti tirinzwisise, muchinamatawo mukadaro muri kufadza mwoyo waKristu uye zvakakunakirai munoziva kuti taapapi parwendo rwepanyika paplanet Earth. But pastor, panoramba paine question yekuti rinonetsa kunzwisisa. Hapana here imwe material inenge isingachinje bhaibheri asi ichitsanangudza nyaya idzi? Maturusi ariko, maybe zvatingataura kwamuri vateereri, kwamugere ikoko. Yes. Mukaenda kuvavakidzani venyu, hama dzenyu, shamwari dzenyu vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist, vabvunzei muvakumbire ndezvipi zvandingashandise pakudzidza bhuku raDhanieri kuti rindirerukire semadzidziro amunoriita. Vanokubatsirai kukuonesai kwamunogona kuwana material inokubatsirai kunzwisisa. Inini nguva yangu ndakabatsirwa rimwe bhuku rainzi Daniel Reviews the Future. Very good. Rakandibatsira zvisinga Richard Wembrandt. Iroro Daniel Reviews the Future. Vateereri toda kutenda iye zvino toda kuti timbonzwa kambo, rambai muri pachirongwa. This world is full of heartaches, but joy will come at last. Through Jesus Christ who suffered and died, we will reign forevermore. There will be joy forevermore, wonderful joy forevermore, glorious joy beyond, way beyond compare, marvelous joy, sufficient joy, all will be sweet in that fair land, glorious joy beyond the blue. I seek for just an abode, a home to call my own. My Lord, He promised us mansions fair, oh joy forevermore. There will be joy forevermore, wonderful joy forevermore, glorious joy beyond, way beyond compare, marvelous joy, sufficient joy, all will be sweet in that fair land, glorious joy beyond the blue. The tempest was betide me, and fears upset my day. In the sweet Beulah land we will reign, there will be peace forevermore. There will be joy forevermore, wonderful joy forevermore, glorious joy beyond, way beyond compare, marvelous joy, sufficient joy, all will be sweet in that fair land, glorious joy beyond the blue. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi neurukure tiri kukurukura tiri muna Daniel chapter 8. Mufundisi vanga vabvunza kuti zvipi zvimwe zvingatibatsire, vataura bhuku rakavabatsirawo zveshuwa bhuku iro rinobatsira rakanzi
matirakanzi Daniel Reviews the Future rakanyorwa naRobert Wayland. unoenda ndakuti Richard Aiwa, mukomana but wewo pfungwa dzingoripo vateereri ndedzekuti dai taitawo bhaibheri toita patinonyora iyi material manje zvichienderana nekuti uri kudowo zvidzidzo izvi zvakadii. Mwari anochikubatsira imaterial inobatsira kuti pamwe pacho pekuti unenge usina kunyatsonzwa zvinonyojekeswa nekuti zveshuwa tiri kurarama mazuva ekupedzisira. Daniel Reviews the Future ndo bhuku racho rakanyorwa naRobert Wayland. Ngatifambei pasi. handiro rega kune mamwe saka tati mukabvunza vari kwamuri vanokubatsirai kuti iri rinoita zvichienderana nemi nemawanikiro aanenge achiita. Regai tiende mberi Daniel chapter 8 verse 18 kuenda pa20. Daniel 8 verse 18 kusvika pa20. Gabriel anzi tsanangurira mukomana anzwisiso. Right, handeitinzwa. Zvino wakati achataura neni ndikabatwa nehope kwazvo ndivete nechiso changu pasi. Asi wakandibata akandimisa. Akati, tarira ndichakuzivisa zvichavapo panguva yekupedzisira yekutsamwa kwaJehovha. Nekuti ndezvenguva yakatarwa yekupedzisira. Gondobwe rawaona rakanga riine nyanga mbiri. Ndiwo madzimambo evaMidhia nevaPezhia. Uye nhongo ine mvere ndiye mambo weGreece. Gabriel akutanga kutsanangura manje. Zvikanzi zvawanga uchiita mbudzi dzawanga uchiona nehwai idzo hadzisi dzekune rimwe purazi ayo, asi mukono wehwai wawaona gondobwero iri kumiririra mambo weMiddle Persia. Mirai ndibatsira vateereri vedu vechidiki. Gondobwe vateereri vechidiki mukono wehwai. Ndiye gondobwe. Right. Very good. Thank you. Yes. Saka ari kunzi uri kumiririra umambo hweMiddle Persia. No, muchaona kuti muchapter 2, muchapter 7 umambo hwanga huchitangira paBabylon. But iye zvine izvi Babylon yasiyiwa. Ndaida kutokubvunza ipapo because pataidzidza umambo upasi. Maiti nhoroondo iyi kuna Daniel iri kutangira kuna Daniel 2 na Daniel 7. Yaitangira Babylon, Middle Persia, Greece, Rome nedivided Roman Empire. Saka mati kudi apa. Right. Panapa yakutangira paMiddle Persia. Vision iyi yatiri kukurukura yakapuwa kuna Daniel mumazuva ekutonga kwaBelshazzar. Belshazzar ndiye the last king wemuBabylon. Uya muzukuru waNebukadhinezar. Muzukuru uya wekuita mutambo uya akazona ruoko ruchinyora pamadziro. Right. Now Belshazzar anga asarirwa nemazuva mashoma kuti achiparadzwa. Okay. Saka mukatarisa chiprofita ichi chenguva dzemazuva ekupedzisira ichi kana chichipiwa naMwari vateereri muchaona kuti muprofita anoratidzwa zvinotangira mumazuva aari kuoneswa zvichienda kumberi. Okay. Saka makaona pakaratidzwa Nebukadhinezar zvaitangirawo mumazuva iwayo zvoenda mberi. Muchapter 7 zvaitangirawo mumazuva iwayo zvoenda mberi. Saka apa ari kutooneswa kuti umambo hwataakupinda mahuri ndehweMiddle Persia. Okay. Saka gondobwe raivaona raimirira umambo hweMiddle Persia. That's okay. Right. Okay. Right. Saka toenda pamberi tiverengere verse 21 na 22 ya Daniel 8 verse 21 na 22. Uye nhongo ine mvere ndiye mambo weGreece. Runyanga rukuru ruri pakati pemeso aye ndiye mambo wekutanga. Kana ruri runyanga rwakavhunika dzimwe ina dzikabuda panzvimbo yarwo, ushe huna huchabuda parudzuru, asi hungave nesimba rarwo. Zvikanzi waona iwe nhongo yembudzi ichimhanya zvakaipisa ikasvikurova gondobwe ikaritsika-tsika iine nyanga 1 nhongo iyayi. Nhongo iyi yawaona iri kumiririra umambo hweGreece. Okay. Zvikanzi nyanga 1 yanga iri pamhanza iri kumirira mambo wacho wekutanga. Mambo wekutanga weGreece ndiwo wakaita history. Alexander the Great. Very good. Mira tisataenda ipapo pasaka. Ndibatsire apa. Kuinga Gabriel wanati zvawakaratidzwa izvi ndezvemazuva ekupedzisira. Manzwisira ndakaita history pasaka. Vana Middle Persia nana Greece ndeve kudhara pasta. But kashandiro kanoita Mwari manje ari kuziva kuti ari kushanda nevanhu vane pfungwa pfupi.
Okay. Pfungwa dzedu dziri limited. plus dzinokurumidza kuvhiringika. Okay. Saka anoita kuti muone kuti zvinhu izvi akangokaruka angoti Jesu akutouya otokupa Europe kuti zvabva nekupi. Saka anodzokera newe kumashure okudza kuti okuudza kuti ona so tabva apa wazoya Rome ndopazobuda Europe yauri kuona nendudzi idzi wokuti tibate nyaya yacho but kuri kuvavarwa ndekunoku kwemazuva ekupedzisira ndokuri kuya nyaya. Alright, hatiri paGreece. Right. Saka mambo wekutanga anzi ndiAlexander. Zvikanzi nyanga iyi yakameduka yevi pauma iye yadona panzvimbo payo ndobva pamera dzimwe 4. Now mukadzokera kuhistory yamakaita mufundisi nemivateereri ndai munoverenga muchaona kuti Alexander the Great akabata ushe kwemakore 12 chete. Akatanga kutonga tinganga nemakore 20 ndobva angotonga for 12 years at 32 kwakubva afa. Ende vamwe vanotaura vanoti kafiro kacho kaakaita akazi kafiro kekuti ungade kuti hama yako ife mavhiri iwayo because hanzi vakaita part kwakuita makwikwi ekudhakwa kunwa strong stuff kuti vanoti jana anokunda umwe izvi zvinoitwa novafana pamahoriday kwakubva akunda vamwe achibva atonwira kunofa. Saka anonzi afa Alexander the Great anga asina kusiya zvakajairika zvekusiya ataura kuti inini kana ndafa ndiye achazotonga. Saka paaitonga anga aine macommanders ake 4, maarmy general ake 4. Macommanders iwayaya ndo vakadimburirana ushe hweGreece. Havana kuzotenderana kuti iwe chititonga. Vakabva vadimburirana. Vaiti ivo kuna ainzi Lysimachus. Koita ainzi Ptolemy. Umwe ainzi ani? Cassander. Na Seleucus. Vari 4. Right. Ndo vakadimburirana umambo hweGreece. Zvikutaurwa namufundisi vateereri ndopaya pandanchitsanangura kuti unogona kwauri historian. History yechokwadi chaiyo inenge ichifanira kuita kuti tipedzisire futi tati Mwari mukuru. Zveshuwa munhoroondo ndozvazvakaita pakaparara pakafa Alexander the Great. Maarmy general ake waya ari 4 vakaramba vachirwisana kusvika pakupedzisira Greece yasara yaamhando 4 dzamataura. Wamati Lysimachus yapasta kungowedzera pamataura ndiye akasara aine chibandi chekumusoro kunorth kweGreece. Uye ainzi Cassander kunana Macedonia kwakanyanyira Greece yacho ndokwaakasara ari. Ainzi Seleucus ndiye akatora kunana Syria takuenda kwainana Babylon kare. Ptolemy manjo ndiye akatora chibandi chekuno kuAfrica kunana Egypt tichidzika. Izvi zvinhu izvi zviri muhistory. Saka ndatoshamisika kuti bhaibheri mumatsara mashoma shoma kudai ratotsanangura nyaya idzodzo dzese. Saka history ukaiverenga inokubatsira kana wakuzouya kubhaibheri kuhurukuro dzakafanana kuti zvinhu izvi hazvisingori ngano chete, zvinhu zvakatoitika. Tinozviona. Saka Gabriel akutsanangurira Daniel kwabva Middle Persia kunoya Greece, but Greece yacho ina Alexander. Kana Alexander afa kuya vamwe 4 ava. Right. Handi itone after 4 ava kuti kwakauye verse ya 23 kuenda pa25 ya Daniel 8. Verse 23. Zvinopa nguva yekupedzisira yeushe hwavo kana vadariki vazadza chero chavo, mambo une chiso chine hasha unoziva kuita nemana akaipa achamuka. Simba rake richava guru, asi zvisingaitwe nesimba rake chairo. Uchaparadza zvinoshamisa, asi uchafara pazvose zvaanoita. Uchaparadza vane simba nevanhu vatsvene. Verse 25. Zvino nekungwara kwake uchafambisa nhema muruoko rwake. Uchazvikudza mumwoyo make nekuparadza vazhinji vakafara havo. Uchamukirawo muchinda wevachinda, asi uchaputswa zvisingaitwe neruoko rwemunhu. Panapa ponzi mushure kana mazuva ekutonga kwemacommanders 4 aya akuda kunopera beruko kune umwe mambo achamuka. Mambo iyi ane zvaachaita, asi chimwe chacho anzi achamukira muchinda wamachinda.
kana tichidzidza mubhaibheri anonzi muchinda wamachinda ndijesu. Okay. Ndiye anonzi the prince of princes. Ndizvozvo. Right. Saka akamukira muchinda wamachinda umambo hwacho. Munhu akatongera Jesu kuurawa ndi Pilato. Anga ari gavhena weRoma. Masoja akarovera zvipikiri mumaoko aJesu, masoja echiroma. Musoja akabaya Jesu parutivi nepfumo, musoja wechiroma. Saka umambo hwakashungurudza Jesu muchinda wamachinda, umambo hweRoma. Saka zvadzokorora kaDaniel 7. Ndozvandiri kubuda pana. Apa tatabva mune Greece. Saka zvongoratidza kuti uyo ari kunzi mambo achamuka uyo anoita nemano. Pangoratidza kuuya kweRoman Empire kumberi ichisusukidza ichidaro. Saka Daniel ari kurondedzerwa naGabriel. Yes. Hatimbodzokerai pana Daniel 8 ipapo timboverenga verse 8 kuenda pa14. Daniel 8 verse 8 kusvika pa14. Nhongwe ikazvikudza zvikuru kwazvo. Zvino yakati yasimba runyanga rukuru ndokuvhunika. Nyanga huru ina dzikabuda panzvimbo yaro, dzakatarira kumhepo ina dzekudenga. Zvino kune rumwe rwadzo kwakabuda runyanga ruduku, rwakazokura kwazvo, kumativi ezasi nekumavirazuva nekunyika yakaisonaka. Rukakura kusvikira iko kuhondo dzekudenga, rukawisira pasi dzimwe hondo nenyeredzi, ndokutsika pamusoro padzo. Rukazvikudza kusvikira kumuchinda wehondo. Rukamutorera chipiriso chinopiswa nguva dzose. Nzvimbo yeimba yake tsvene ikaputswa. Hondo ikamutswa kuzorwa nechipiriso chinopiswa nguva dzose nekuda kwekudarika. Rukawisira pasi zvokwadi, rukafara pazvose zvarwakaita. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvenezve akati kune wakanga achitaura, ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini, izvo zvechipiriso chinopiswa nekusingaperi nekudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zvirege zvichitsikwa netsoka? Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanana ane zviuru 203, ipapo nzvimbo tsvene ichanatsa. Right. Gabriel paanga achitsanangurira Daniel, ari kuti kuchauya Middle Persia. Right. Kouya Greece. Yes. Kouya Rome. Yes. But mukatidzokere shure manje kuri kunzi mundimai Daniel achiratidzwa. Yes. Mushure meumambo hweRoma. Kune umwe mambo akauya. Mambo uyu akasvikopinda munyaya dzekunamata. Ndanzwa kapa hameno zvaari kuvhiringa zvekunamata. Saka achipindira nepanzvimbo tsvene nei ndeumwe mambo uyu auya. Saka ndobva pavhunzanwa manje kuti sengirozi dziri kuvhunza rati kaitiriro vari kuitika zvinhu izvi zvichatora nguva yakadii zvakangodaro. Imi kubvunzana kwaiita ngirozi dzaisaitira kuti Daniel anzwe. Kaka vari kutoitira kuti Daniel anzwisise, abate nyaya iyi. Alright. Ndo pakanzi pane period yataurwa yanzi 2300 days. Tainzwa iyo yanzi mangwanani nemadekwana ane zviuru 203. Saka pabuda period yataurwa panapa. Saka munyaya iyoyi iperiod yakatambanuka. Yes. Yatichadzidza nezvayo muchikamu chiri kuteera. Hatigoni nekuda kwenguva dzedu kuti iye zvinezvi tiitsokodzerei kanyatsokubuda. Asi toda kuti mutiverengere vhesi ya 25 na 26. Tangirai pa24 muende pa26. Simba rake richava guru, asi zvisingaitwe nesimba rake chairo. Uchaparadza zvinoshamisa, asi achafara pazvose zvaanoita. Uchaparadza vane simba nevanhu vatsvene. Zvino nekungwara kwake uchafambisa nhema muruoko rwake. Uchazvikudza mumwoyo make nekuparadza vazhinji vakafara avo. Uchamukirawo muchinda wavachinda, asi uchaputswa zvisingaitwe neruoko rwemunhu. Zvawakaratidzwa zvemadekwana nezvemangwanani zvawakaudzwa ndezvazvokwadi, asi iwe vanza zvawaona, nekuti ndezvemazuva mazhinji anozouya. Right. Saka panapa pari kubuda fungo yekuti nyaya idzi dzine matongerwo enyika mukati. Right. Asi kutonga kune kuchita madzimambo aya. Zvimwe zvacho handivo vari kunyatsoronga. Hazvibve munjere dzavo nesimba ravo. Zvine kwazviri kubva, zvine anenge achizvisunda akazvidesign. Asi paripo pari kunzi
uyu mambo uyu haagone kuzoparadzwa nesimba revanhu, vanotozoda simba raMwari kumuparadza. uyu mambo anoita zvematongerwo enyika asi achita kunge hakune zvekunamata. Iye saka mukatarisa munyaya munonyatsoona kuti pari kubuda kuvirima kwehondo iri pakati paJesu naSatani inopinda munyaya idzodzidzi. Muchaona kururunuka kwainoita tichienda mberi. Asi da kuti because Daniel ari kunzi ndezvemazuva ekupedzisira, don't worry. Zvivige zvinezvi. Verenga verse 27 munzwe mufundisi. Verse 27 Daniel chapter 8. Ini Daniel ndakapera simba, ndikarwara mazuva, ipapo ndakamuka ndikabata mabasa amambo, ndikashamiswa nezvandakaratidzwa, asi kwakanga kusino munhu waizvinzwisisa. Now Gabriel ari pakati pekutsanangura. Chii chinoitika? Daniel anobva afenda. Saka Gabriel utoona kuti handingaenderere mberi kutsanangurira munhu akafenda. Saka akabva atombosiya ipapo. Now muchaona kuti akatsanangura umambo hweMedo Persia kunosvika hweRoma. Asati anotsanangura period yataurwa iyo, Daniel achibva afenda. Saka haasati apedza kutsanangura nyaya iyi. Saka akazomuka iroyo. Akazomuka, unonzwa kuti Daniel ari kuti ndakazomuka hangu ndikamborwara ndikamboita basa. Saka Gabriel akazopedzisira nyaya. Akazopedzisa manje but haachapedzisiri because chapter 8 yabva yapera. Tichasangana naye muchapter 9. Akutsanangura. Tozoona muchikamu chinoteera manje kuti zvii zvakasenzeka. Asi kwanhasi toda kumbogumira panapa. Toda kutenda vateereri, rambai muri pachirongwa the second coming of Christ. Nyaya dzatiri kudzidza idzi unogona kudaro uine mibvunzo kana paunoda kuti panyatsa kukwenenzverwa. Zvimwe zviri nyore kwamunogara ikoko vateereri. Tsvagai vanopinda sangano reSeventh Day Adventist Church. Munogona kuenda mokurukura navo modzidza navo. Asi kuri kwekuti zviri kuramba kwamuri, munogona kutichaira nhare, kuisa ari ma-SMS kana ma-WhatsApp message kana kufona. Toramba tichibatsirana panyaya dzakakosha idzi dzemazuva ano ekupedzisira. Vanenge vaida kushandisa nhare, torai nhare idzi dzataakupai dzamunogona kushandisa. Munogona kufona kana kutumira ma-SMS panhamba dzinoti 0775 460 175. 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Onekai vateereri. Mwari ave nemateereri, tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzindi tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo